Say guys, for the people. Yo. Ndambonimbokunzira something totally different from kumadhaka kwateti. On this day, ndakaenda nawashi kumuntasambati mabhodzi aya ari kuswa mazuva ano. I think ndakakudzai kumashure kuti guys, for the people, ndakuzoitira maparents angu something before end of 2025. Sataenda kumberi guys, thank you very much nesupport yamakapa abereki vangu muna 2025. Muchaona zvimwe zvinhu zvatakazoita pamberi apo, but uku zvinhu zvandakabata zvinhu zvimapanel zviya ndikazoresa kutaura zita, please ndiregererewo. Zvatofanisa kumadziro kunoita TV. Zvakaitika ndezvokuti ndakatanga kuita research yangu on internet, paTikTok, paFacebook. Ndaona kuti zvinhu ndozviwana kupi. Ndati Washington, I can't find kuti zvinhu izvi ndozviwana kupi chaizvo. Chindibatsirawo kuti mbona kuti togugula tona mashops apa achiwashington mbagugula imva yambogugula. So some of the people andaiwana vavane zvinhu izvi answer dzavo dzasingazowizisika kuti chibhozi ndachida kuti ndione munhu anobva anondiisira futi kuprice kwana baba. Saka patikasvika uku kushop iyi vakabva vati tine izvo, so inini ndaida black, then Washington angada kumwe kakaita kunge ka white screen. Ndikati no, anangwanizoidi. I think I would rather go for grey kana kuti black. Brown yakaramba, vatakwanisa kuti sei kuwana black yamuri kuona iyo, but patakaona zvinhu izvi still takacalculaterwa mameasurements edu, and also nekubva tatatesena naWashington vano mushopi imomo chitida kuti zvinde paarea ye2.5 ndobva tata sei tatatenga zvinhu zvimapanels 18. However, pakutenga zvinhu zvimapanels 18 guys, tasingazozwa tichafamba sei. So lori yatakaenda nayo guys, makutoona zvinhu fast forward kumberiko, lori yatakaenda nayo ndoyakachiazopika zvinhu, but fast forward tikataisa nemafisherboard. From there ndibataenda nelori yedu uko kuT.V sales. So what happened is that this year every cent yandandichiwana inini personally pandandichishanda ndakabva ndati you know what, let me start paying mbijana zvinhu zvangu zvandida kuitira maparents angu, zvandandikapromisa vabereki vangu kuti ndichakuitirai. But at the same time kustendi kwangu kuya kuri kubvunzwa navanhu hobho, vabvunza kuti haufa kuri kufamba zvakadai, but muchakuona, not now, mokuona next year. For the meantime momboona izvi. So apo pamokuona ndakazokwanisa kutenga iri LG but 65 inches vanoziva muT.V sales. Ndimune price yakaita mari, I'm gonna tell you kuti price yakaita mari irimo muT.V sales, that TV iyo ndakaibhadhira mbijana kusvika ndapedza. So apo ndandakutestirwa paWashington ndiyari kubehind uko kwamukuona uko nevanhu vemuT.V sales zvakare. takuita masofa, ndichazokuradzai sofa racho zvakare, but apo vava kutesta kuti vandione kuti tarisa kuti yakabaka here, haina kutsemuka here, haina kuti sei. That guy muri kuona is very nice. Ndiye akandibatsira from the day randakati ndikuda mapapers angu ekuti ndite mapayment plans anosanganisa kubva paT.V, masofa, and also an upright TV. So ndo yamukuona apo yaibatidzwa yakadai, because tatakumanya nenhau yekuti takutya kukulembewa. Manangoti it's okay, you can test it like that, because pakatoipa munhu werori wacho ari kumhanya apa kwaida kunaya guys. That day ndisimbofika ndakarikangamwa. So iro sofa ramuri kuona rakadai, so hariite kuti rinde kupi kwagutura mukuona rakatendera. So what I did was ndakaenda muT.V sales ndatitaura, this guy is actually muT.V sales paMarketSquare. I think munomaziva kwamanacho. So there's a guy mupfupi aripo mutsvuku, so ndiye akandibatsira achiri pacounseling achase andikureverai nhema. The service I got from paT.V sales is out of this world. So iro sofa iro ndakatora rinonzi Coventry, real leather original yacho niyoyo. Amene pamwe ndiri wrong kuti original, but ndangoti the most expensive racho remushop ndo randiri kuda, but riri original. So takatora this set rinenge rine mahombe 2 nemadikitura. mukuona mazihombe panokuona vanhu 3 kana 4 ipapapa pamuri kuona apo guys. You don't understand the feeling I had, because ndaingofara kuti sofa rinenge ndichirendesa. There is a reason why ndaifara kudira. I remember ndakaenda ifiriji kuprazi uko kwana mama, pane munhu akanzi uyaone zvemasola. tikaiti kwaya ari mukati merumu yangu yandaivata ndopachi
munhu akomenda akatasa masofa yagreen ana mama akadzi naningichi unotoona masofa akakanaka zingaiti. In other words aitoda kutoseka masofa, ndobva ndaita shungu, ndobva ndagwadziwa guys. Ndakada kuratidza isere like type yesofa racho kuti unzi coverage chichi sezvo ndisiri munhu wemasofa, but at the end of the day price ndiyada kuvhara nechimoto kuti isabude. Anyway vanhu vozva kuti uda kuonekerwa saka ndichivhara nechimoto. Back to our story guys. Vaya vemuTV so ndobva wamhanya ndobva waenda unotosei kunotilodhira bva tanzi takumboisa zvakadai because tata kumhanyira nemvura, uyezve tata kuda kuti because taifanira kurara tarongedza tozofuma tichimuka. Driver angati tomuka kuma4 am but asiwo zvakazoitika. Guys, you don't understand the pain I got from traveling nezvinhu izvi. Hamuzwisisi vanhu vamwari. So ipapa pana mama inge isiri surprise because ndandakatongovaudza mama vaida kutenga sofa kudhara ndikati musatenga sofa ndokuvigirai sofa chairo ndaigona kuzvita kubva kumasvingo but nenhau yekuti ndasingazokwanisi kubva kuup and down dzacho handizozvikwanisi, saka ndangoti ngandise ndikosvita muHarare. Anyway then ndatora chiHisense but ndichienda inonzi fresh, ndobva wemuTV so vanoti you can take inonzi Hisense and also I get promotion those days. Ndobva ndatasema ndatora iyoyo ndozvakaitika, but aconsider the fact yekuti mama pavanenge vachida like type iyoyo yachoni nenyaya yemakumbo anorwadza vanongotora vakamira, hamunozviona manje zviri easy. So apa driver ane mwoyo wakanaka guys, handidi kureverai nhema. Ndakatoti in future kati kana macontracts edu pane pachitwa client chichi zvinhu zvangu zvoda kuenda kwakati kure, I would rather work nemunhu uyu because tachokwadi pamberi paMwari. Maitra akaita zvinhu zviri kusvika tasvika kupurazi ngadei ndakangoenda kumagurosi angonotora chero munhu onzi paichemewa, then bhaketi rambokona ndere ceiling paint hamozviona. From there ndakabva ndanzi because takazotenga futi batiri by the way, but handakukwanisa uri documenta zvangu because kana uchiita zvimwe zvinhu guys une uri busy nemastress anenge akawandisa uchitotsamwa aya masola atikanzi tiwedzere 2 mapanels because zibhatiri redu zilithium zihombe riya ramene ronge richinzi 200 amps kana singakanganisi here ne52 kana 48 volts. Inini maybe ndaita vice versa but ndizvozvo zvinhu zvacho izvozvo. So because of kumhanya apo kwakutanga naye but ati kuna driver inini chimanya ndokutevera nechitaxi, ndakazotevera netaxi kunobatana washe vaiva kwatobuda mutown vachimhanya guys papakaipa. And now I understood the reason why mhanya mvura yakazotibata ndozvaimhanyira kati pandati ini moyo wangu hausi kufara, ndatatenga futi matende ayo kuti ndinini wakupuraza nababa vanomada. Saka ndadero pepa ndobva ndati kuna driver aiwa ngatore matende edu atatenga tivhare zvinhu izvi because handingambotita ndakagwadzwa nemari yatakabudisa zvinhu zvonyorova kazvo zviramba kushanda, saka ngatizvivhare. Ndovatoti its okay, anoteerera zvake mufesi yeyu. Vamira ndobva tase atotanga kuvhara zvinhu zveshe nemwoyo wese, mwoyo unoda, but zvazvakaita ndekuti mari yedu yatataagriya naye kuti iye achatitora nezvinhu pamuTV sales tozoenda nazvo kupurazi. Yakazonochinja pakuti ndakazonomutoresa zvinhu zvakaita sezvimapanels zviya 18 uye nemafisherboard 20 nezvimwe obvious mamazi takazonotora toro tichikanda imo mutauni, saka akati zvasiyana. Apo tatatosvika kupi kumba vanhu vakutanga kuita sei vaka-offloada vakasanga futi kuloadha maimevhi guys, bless maimevhi zvavo apapo. Tatikabata zvimwe zvinhu apa chibatawo kunhu chibata pangonzi kumbira kubatirwa TV, saka vangu vakutangidza kurongedza naWashington ari pari kumiramira chaizvo. So baba manje vakati aiwa inini mukuya nerori ndoda magedhe angu, magedhe aya guys and I think akashikwanisa ndatombozvagwa. Saka apo migirikini murudzi werori bhati ndoda kuti mundiigire zvimagumbezi, bhatora chifilisi changu, bhatora futi chimwe chigumbezi chana baba chembiri yarodzi vanangochisa ipapo. Baba ugona vakafara zingaiti vachichiona chigumbezi zvika ndakachipuwa nambai vangu ndichangotanga kuenda kubasa, vakafara vachiona jira iroro ndakangoritorawo mukati mechiwash and basket. Varazotora iro rangu ranga ndinaro rikati ngandingonogarira ikoko hachina mhaka nazvo. Ndobva taita kuti chiite chicomfort because aiti hanzi handisora kuti masoladi afamba akamira nayo kuti kana muri kutikina madust it means masoladi achafamba chiguchudu. Saka ngatisei zvinhu izvo zvipokatsi wapeta
bhesi. Saka TV ndio yakazonzi vanhu aiwa hasitoda kuti vati ngaite sengainde yakamira zvamukuona izvozvo nefiriji yedu nezvinhu vataita negrosari redu rakawanda wandawo rimwe rekuzoti vanhu vanongozongodi vanongozoshandisa katikati take advantage of the lorry nebhatiri. Guys, bhatiri rangu usingarisimudzi uri one hazviiti, unotosimudza chete kutoribatsirana ani munozviona because anga riri lithium. Apa ndo manhero apo bva vachase ndobva vata vapeka ndobva vasunga inini apa ndandava kutya ndikati what if zvinhu zvedu zvikabiwa vanhu vamwari zvanza zvimbobiwe ndikati what if zvanzi kana hakuna ndobva apa guys vanhu vanosunga ndandanyara ndakati ndakumbonodi ndakumbondobika ndobva azosunga namatende ndobva atoti matende enyebhulu ashanda vane mazitende avo guys ari very thick hamauti vanomawana mazitende wayo vanomaita times 2 kumafolda vapedza kumafolda vosunga vapedza kusunga voisa futi inonzi chii voisa futi rimwe zineti hamuzva ndinapo ndandakufara manje kuti at least finally the Lord has done it. Ndichiti muridzi weT-shirt ari paground guys ndakaipfeka ari kunzwa sei ari kunzwa mahloko hamuzvona pana notonhorwa ndini kutamba zvangu ndike kinde mwana wazvita 2025 mwari wavhurira magedhi. Thank you very much guys. Ndisingakangani kutenda vanhu vese vakatenga zviyo vakatenga zvinhu guys. Hamuwisisi the joy yandinayo up to now and also everyone who is supporting me achindipa majobs. Pane mamwe mavideo basati atomboposta emaprojects atakaita behind the scenes muchamaona mamwe tikatopedza maslab tikatopedza madecking mamwe yacho tichiri kutoita but everything zvese zvikuitika mukati meupenyu hwangu ndoda kungozvitenda mashemarienzi aramba achindisapota. Haisi nyore kusapotiwa navanhu Jehovha, haisi nyore kuti unoti paindaneti uchizama zvose asi zvichiramba usina kana monetization asi mwari wokukomborera wopa vanhu vanoti anouya ane kana ne$500 kuti ndikuda maorder katakati. It's not easy kutwa zvinhu zvakadero. It's not easy kusapotwa machira atakadimbotengesa. It's not easy kuwana maorders iwayo vanhu vokumira kuti ndokuda kuti undivigire zvinhu zvakati. Thank you very much. Ndokutenda nekusingaperi vanhu vaJehovha. So apa tatakugadzira kuti tese tichienda kuti mangwana acho makusenseni indakabva ndati aiwa inini hangu zvokuti vanhu vanga decide 1 AM ndivati handina kubata ndakabva ndakagara usiku hwese.